Itai. Next door yavo ari baba warudo namai rudo. Baba warudo aiva muchairi wemagonyeti matransport. Aigara asipo pamba afamba trip Mozambique, Malawi, DRC, Tanzania, Namibia, Botswana, next South Africa. Baba Itai reva zigwere simtara remadhiri. Aiva nemota yekuti akarova starter akuruvhesa payati yake. Madzimai ese aibuda panze vachinyarira vachitarisa pasi asi nechemwoyo vachiti dai ndanga ndiri nini mukadzi wacho ndiri mukati momo naye. Zvineiwo Baba Itai vakabva vatanga kuita ruchiva kuna mai rudo. Amai rudo semunhu womukadzi aigodi agarirwa nezigwere akabva abvumawo. Baba Itai varonga ndokuronga iwe ndokuronga kuna mai rudo. Baba rudo paakadzoka kutrip akasvikourumwa nzeve neshamari dzake zvikanzi baba rudo zvikuita mudzimai wako palaini apa naivafana muri kumboti kudiko emeni nyasotaura zvakanaka. Zvikanzi mukadzi wenyu zvaari kuita paraini panapa zvikana baba rudo azvinetsi vakomana aindinetsi yakadaro ndinoishetsera chigamba tuchigamba zvazi ndara muri kurevei. Zvikanzi mirai muona komana. Baba rudo akaronga trip yenhema nekuti angaona kuti kwa Baba Itai kune runhare anogona kuronga yake. Akabuda Baba rudo kunge aenda kutrip apota seruka akabvarova runhare achirovera kwa Baba Itai. Yakabva yatambirwa namai Itai. Zvikanzi ndiani? Zvikanzi ndini Baba warudo. Ndiani? Ndimai Itai. Zvikanzi ndini baba. Zvikanzi ndine mubvunzo pano. Zviri kuita murume wako nemukadzi wangu uri kuzviona here iwe? Zvikanzi ndiri kuzviona baba rudo. Ruchina ndingazvita sei? Ini ndiri munhu womukadzi. Zvikanzi hazvinetsi ndinogona kuvarongera ini. Zvikanzi namai rudo sei? Zvikanzi hazvinetsi ndandagaya kuti ngatiitewo. Zvikanzi imi handizvigonini. Zvikanzi ko ivo vakazvigona sei? Zvikanzi aiwa kani tinobatwa imi. Zvikanzi ko ivo havasati vabatwa sei? Yakanetsa nyaya. Baba rudo akabva apedzerana namai Itai parunhare. Baba Itai segwere akabva aronga. Zvikanzi mai rudo murume wako paanongoenda kutripi iwe neni tomboenda pahotera umboona nyika mamirire yakaita. Zvikanzi zvakanaka idedi. Nyambe zvavari kuronga zvino zvarongwa naBaba rudo kuna mai Itai. Zvikanzi tosangana pahotera mama. Baba Itai akasimudzira nekamotikari yake namai rudo avo pahotera. Vakasvika pahotera ndokubhuka imba ndokuipiwa pasina chinguvana. Baba rudo akabva asvika nezigonyeti rake. Amai Itai vanga vamirira kudhara ndokupinda pahotera ndokubhuka imba ndokuipiwa. Munoziva rudo rwesikireti kana ruti rwemuchihwande haruitwi pazuva, runoitwa mumba munotonherera muno zvese. Dzimba dzepahotera vaiva nezinhare. Baba Itai aingosimudza runhare achirovera vana hweta. Zvikanzi vakomana bring 2 beers. Zvikana mai rudo don't forget chips. What about sausages? Nyambe kusaidira na Baba rudo. Ndio zvimwe chete
Sikana bobardo amaitai ini ndafamba nyika dzakawanda ndakuziva chikafu chese ameno kwauri. What do you take mama? Tripa hotera kudai. Skanzi zvese tete. Patini ndejaira madora. Pahotera. Vakafara vanhu ava. Wabva wakangwana kudzokera kudzimba ndokuraramo. Munoziva makuseni kana vacha kuma 88. Vashandi vepahotera vanonoka mudzimba vachishedzera kuti baba nguva dzedu dzakwana chibudai tione kupinza vamwe. Mudzimba makashongedzwa zvokushongedza zviya munowanikwa katauro kokugeza fesi, katauro kokugeza mwiri, tauro rekuzvipukuta, tauro rekumonerera kana uchida kuenda kushambidzikako usingadi kupfeka mbasha dzako. Baba waitai namai Rudo vakamonerera matauro aya vakuenda kushambidzika. Nyambe kuna baba waRudo namai Tai ndo zvimwe chete. Baba waitai namai Rudo vakabuda passage yaiva imwe chete yekuenda kushawa, shawa yaiva imwe chete. Baba waitai akabuda namai Rudo avo vakuenda kushambidzika vakamonerera matauro. Vasototi fambei. Baba waRudo namai Tai vakabva vabudawo vakuenda kushambidzika. Baba waRudo akasimudza chiso kuti atarise kwaari kuenda. Akabva aona mukadzi ari pamberi pake ane mufambiro wemukadzi wake. Mudhara akabva akanganwa kuti akasungira zitauro. Akabva amhanya kusvika kuna mai Rudo zvikadzi tsvi. Svanzi mai Rudo uri kutsvake pahotera pano. Skanzi koimimi tete madzoka rini kutripi. Baba waitai paakati cheu kuti achiona kuti kwabata mai Rudo ndiani. Akabva ona zikadzi rake riri kuuya wena amai Tai akamonerawo zitauro. Sasa amai Tai ndokukumbira kuenda kumusha here ikoko. Skanzi koimimi tete ndio madhiri atinoguta here kumba kuno. Fight yakatanga kune vanhu kwavo. Matauro achidonha vashandi vepahotera vachitora vachidzosera matauro achidonha vashandi vepahotera vachidzosera matauro. Nai baba hamusi kusanota muna kupfeka nai mama musadaruka nai ni ai musadaruka. Matauro achidonha vashandi vepahotera vachidzosera matauro achidonha vashandi matauro achidonha vashandi vepahotera vachidzosera. Kudzamara vashenza zvakashedzai vamaneja. Maneja kamanya kusvika kutumba kuda zvikati aiwa izvi zvakuda Santana zvakuda polisi. Vakabva vakurova runhare zvikati vakuru manyai kuno kashata kuno. Vakabva vasimudza Santana zvikanzi mupurisa akabuda zvikati vari kupi zvikati tetilai kuseruko baba. Mupurisa pakangoti svika kati yai ishura ripi ramuda kusitira pahotera pano pfekai. Vakamanya kupinda mudzimba ndokupfeka zvikanzi pita muSantana. Santana akabva asimudzira akanaka mukembe. Zvikanzi dzikai pindai muchaji ofisi. Vakapinda muchaji ofisi. Mupurisa pakapinda muchaji ofisi. Zvikati mupurisa garai pasi. Munozviziva mazinoda kuti muchaji ofisi hapana sofa, pane zibhenji 1 zirefu refu revana vekuchikoro. Ezra shiti inonzi public fight. Ine find iwe.